makadi mhuri yeZimbabwe kusangana zvekare kwatiri kuita pano pachivhitivhiti chenyu zimechitepo patinokunzira nyaya dzakasiyana-siyana maringe nenyika yeZimbabwe. Zvaizvozvi nyaya takakubatira inyaya iri kunetsa mastreets esocial media. Nezvozvo pane kuitika kwakaitika mazuva apfuura iwaya kusina kuzikanwa nenyika yeZimbabwe kwandakuda kuti ini ndikuzivisei. Right, nyaya yakaitika ndeyekuti CiO nemilitary kuvakuru vakagurupana vakange vachinoudza mukuru kuti shamwari vanhu vako neslogani yavo ye2030 yatova security threat kunyika. Emerson Mnangagwa akaonekwa nekusheka nezvakaitwa because vakomana vakatozviona kuti uku kwakuenda vanhu ve2030 kauku kwakutokanganisa. So mukuru akanostopa zve2030 izvozvo, ndosaka muri kuona kuti 2030 yakanostopwa. Right, pane kumwe kuita zvekare kwakaitika kwakashamisa vanhu. Pakastopwa mukuru, pakamiswa, ndo pakamiswa mutsvangwa nemukuru anga ashedzera press conference yake anga ashedza, akangostopwa isati yatoitwa. Mukuru abva ashedza yaiti extraordinary meeting yavakazoita after pavaudzwa navakomana kuti shamwari zvauri kuita zve2030 nevanhu vako security threat, ndo mamisiro ayo zvakaitwa. Ndo nyange ndikuudzei panapa ndisikakupedzere nguva, ndoda kuti ndikupei chimurenga mugochinzwa mugoziva kuti zvii zviri kuitika munyika yeZimbabwe. Asi masoja nemaCiO vakagurupana zvekare, ange nchitaura mashure kuti vakanoonesa mukuru kuti mukuru apana apa pashata, makangodai zvatodhakwa. Mukuru akaoneka nekusheka akamisa mutsvangwa, nekuti mutsvangwa umwe wevanhu vakafanana naivavo. So muri Zimbabwe ndokuti ndai nekuteerera kwenyu. So panapa regai tikupe chimurenga chatataura. Thank you. Maswera sei pachannel ya toda kuti timbojekesana panapa. Mostly vana mukoma wakaenda kuhondo havana kudzokera, is either wakadzoka wakatofa kana munhu akapinda mubattlefield, seidha akauraya naSmith or akauraya neZANU-PF after. Ndosamakaona vazhinji kana vangomo vasina kuenda kuregister paDMOB vaizviziva programu yacho kuti kurohwa chete, but vakangoteerwa vakatsemwa zvakadaro. So vana mukoma kurwa kwakaita nezvese zvaita zvava zviri right, but vanhu vari kutitonga izvo vari kuzviti mawo veteran mutsvangwa muzana amboita mukuru wemawo veteran vese ava hapana kana one akamboenda kuhondo. Chinotimba haana kana kutombobvira akamboenda kuhondo, anga ari musecurity guard kumunicipality. Hondo yaari kutaura ihondo yekutora minda. Vamwe vari kuti mawo veteran akuenda koponda vanhu kunana Bulawayo. Mawo veterans akarwa hondo mazita avo akareplacwa, akapera kuraya mazita avo akareplacwa nemanyasa nemamumbwa nevanhu vanga vari kuZambia vachitamba nemanyasa nemamumbwa. Vakauya vari kuhorewa mari nemapenzi. Paita programu izvo yekunzi azi toda kuisa ana Chimbwido vamwe utoona mwana achitopemberera. Vanovaona kupi vana Chimbwido ashoma sara, vazhinji vacho vari kuma65, asi muchaona mari ichahorwa nema40 nema30 years weZANU-PF. Vana Chimbwido vari kutaurwa havasi vana Chimbwido vakaenda kuhondo, ndio vana Chimbwido from 1980 kusvika izvozvi, ndo vana Chimbwido vana youth dzeZANU-PF. Youth dzeZANU-PF dzese dzichahora mari iyoyo, hakuna musapemberera. ZANU-PF haipi munhu mari. Mawo veteran akaenda kumacontacts ese akafira muhondo, because they were ill equipped. Hapana battle yakarwiwa maZANU-PF ikahwina, ZANU ikahwina, haina. Maiti mukatopinda chete, imagine maipinda muri platoon, mairohwa mese, mukapedza morekwa, mukombwa, morohwa neAir Force. Hapana kwemaienda. Azhinji ese akapinda kuenda kumabattlefields aifa. It was a suicide mission. Vakapona vacho vaipona nemidzimu iri serious, vakatodamburwa kudhara. Chakaita ndechoti vanhu vese vakafanana chinyadzonya pesa mazita avo ese haana kumbobvira akareleaswa, because manyasa nemamumbwa akatowa nemabhazi emurungu uya unotaurwa namukoma Jeff uyu, vakauya vachipuwa mazita avo, vatonemashandisa maID wavo vachitotora mari dzavo vachivadyira mari. Saka musawenga magenuine war veteran akaenda kuhondo. Vemuri kutaura navo hapana kana one akambotsika musango kana kuita. Ana mutsvangwa ese haazivi kana kuti Putinoriya sei, ana matemandanda anga ari mahwindi uko.
tasaimona ZANU-PF inoda mahwindi sei izvi ana matemandanda angari mahwindi akapromotwa kuzi akaita wakuru wemaovhetri izvi tina mukomana anonzi Chivhayo angari hwindi achirova mabhazi nhasi uno akunzi anzi genius businessman apa ari kungoluta achipiwa matenda pezvinhu zvaasingakwanisi kuisa. Zimbabwe inobowa. Ngatibatane izvozvi muzimbabweni wese mushona nemundeveri ndoitoti mazimbabwe ngatibatane tibvise manyasa nemandeveri. Problem yedu haisi yekuti hadzi vakaenda kuhondo kana kuti chii. Smith kana varungu akataura kuti Zimbabwe will never have a majority rule even in 1,000 years. Aitaura kuti black majority rule yaita kuti mazimbabweans achangopuwa because varungu vakazviona kuti hachadi kutongwa nemunhu vanokupai puppet. Tazviona kuti since akazvitaura how many 1970 something. So now erengai makore ane atopo auda kutosvika 100 years since akazvitaura over 60 years. Saka aita ari kucalculate kuti aifunga kuti su tichazozvibata after 1,000 years kuti tiri kutongwa nemabumbu ende zvinenge zvagarisa mabumbu acho anenge azasa nemanya. Manje isusu Mwari wedu mukuru akatiratidza first generation ikati tazviona. Saka nyaya iripo ndeyekuti tichitora action tirwe tidambure vanhu ava. Yosawenga maovetereni ega, maovetereni ese akarwira nyika. Hondo yacho haisati yapera sekutaura kwamukomana. It was still in the war. Sasa paitwa ceasefire. Longest yanga iriko yakaitwa naKamuzu Banda naKenneth Kaunda kuti vabire Zimbabwe. Vakaunza manyasa, vakaunza mazambia. Mazambia tinawo anonzi anuyu dambudzo uyo achitungamira masambians. And vainga vatori neagreement yekuti munyasa ndiye achatanga kutonga Robert Mugabe. Dambudzo achipinda. Dambudzo is not a Zimbabwean. It has never been a Zimbabwean. The only relationship in Zimbabwe is akaroora hanzvadzi yaTongoga. And the Tongogara family ndo iri kuedza kumutsenengedza kuti apinda. Ndikatoza muti uchiti tsepete tsepete. Chinyasa icho, chinyanja icho kuti tsepete tsepete. Hakuna zita rakadaro. Mwana wese anozvimba naHwenje. Hakuna mushona anonzi Hwenje. Manyasa ese ari kurova kambokaoka kechiguru kemune muchitambiswa. Tsepete tsepete kupinda kwechiguru. Tsepete tsepete kupinda kwechiguru. So Zimbabwe toda kubvisa zviro zvese zvakapindwa zvechinyasa nezvechiguru. From the church to school with everything chese chichada kumodernizwa nekumonitwa kuti hapana any nyasa culture yakapindera. Zvizhinji zvinoitwa muZimbabwe ngezvechinyasa. So Mnangagwa mumbwa. Saka hatimudi ngaendomba kwake nemhuri yake. Iye mukadzi wainaye unoenda kuZambia. Akaroorwa nemuZambia unofanira kuti uende kuZambia. Saka isusu tiri kutaura kuti hondo yayo haisati yapera pamberi nehondo. Maovetereni ari ese akaendwa kuhondo akazinyarara kuti zi. Vanhu vanonyepa history. Mai Mujuru anombobvira amoenda kubattlefield asi pane mukadzi akarowa ndege anonzi Mai Mujuru. History yese yamunodzidza its fake history. Saka kana uchitaura zvinhu apa teedza history yakataurwa namukoma Judha noti wakafunda kuchikoro kana kuti yakaudzwa nevanhu veZANU-PF ifake history. History iri kutobikwa pano zvimwe zvese kandai mubhini marara ngezvekunyepa. Robert Mugabe anombobvira akatraina military anombobvira akaenda kuhondo most of the time anga ari kuMalawi. Aina Kamuzu Banda aingoenda kuona masoja adzokera kuMalawi. Ainyepa kuti ari kuMozambique. Hai kana maamboona after independence Mugabe amboenda kuMozambique aingoenda kuMalawi aifambidzana neMalawi yake iyo. Ndogenga rakatoronga kuti Samora Machel arohwe iro ana Mugabe anga ari muna Kamuzu Banda naKaunda. I know this guy is a true revolution. Ndiye anga akasara akafanana naTongoga. Tongogara akatengesa maZimbabwe kumamumbwa uko ari muZambia akauraya Chitepo naLeopold akawira akaenda Mozambique akaurayisa mabhesi ese achifunga kuti uchaita mambo asingazivi kuti uri kushandiswa kuuraya vanhu vake achizodamburwa. Mujuru waone vakangomutadza kumuuraya nokuti vaizoti panguva yehondo yekuti asvike vazomuraya manje he was very dumb anga asina pfungwa dzoshanda. Saka paakazonga akuda kungwara aita mari yakawandisa paakuda kuchitanga kuziva kuerenga nekunyora mukadzi amboenda kuchikoro vanga vari the most dumb family. Murume wanga asingagoni kunyora mukadzi asingagoni kunyora ndo type inosapotwa nemamumbwa nemanyasa munhu asingazivi chiro vomuisa pamberi vomupa banga nepfuti nepoison achiuraya hama dzake. Mnangagwa naMujuru ndosaka uchizoziteura iropa Mujuru teura aiuraya anhu atema kwete arungu hapana kana murungu akambouraya.
akanga ari ikoko kumatebherendi achiura vhura wakadzi matumbu achikanda pasi. So hapana zviripoba. Vese munhu vanga veZANU-PF kana kuti akambopinda ZANU-PF akaita active member zviri Syria, hatisi kutaura grassroots, management yacho yese inoenda kumaoperations kunouraya vanhu.